Maita yenyu adiwa vatariri, tinokutendai nevateereri pamwe chete. Vhiki nevhiki munosarudza kutandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show, umo tinoburitsa nyaya dzinobata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana siyana. Tiri kudzidza zvakawanda kubva kwamuri, isi tinovimba kuti muri kudzidzawo zvakawanda kubva kwatiri. Asi tapinda muchirongwa chanhasi, regai tipe kutenda kwakaperera kune veCAFOD. Ndo vatipa chikuva ichochi chekuti tigone kukurukura pamusoro pekumbunyikidzwa kwevana pabonde kana kutsveterwa kwevana kuti vapinde munyaya dzisina basa izvozvo. Regai ndikugamuchirei. Ndinoziva kuti kune mapato akasiyana siyana, mastudents edu vari kubva mumacolleges, tinokutendai venyika dzimu, mafundisi, mapato akasiyana siyana mumabasa medu imomo. Asi svondo rino zvakare tine rombo rakanaka, tina changamire vari pakati pedu. Isu mutsika nemagariro tinoisa maoko kana touchira kuna changamire. Ngatigamuchirei changamire. Aiwa, tinotenda. Chiregai ndipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nemi baba. Maita yenyu Mai Chisamba. Ndinokuchingamidzai ruzhinji rweZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Assistant Inspector Sengwe. Ndinoshanda ndiri paHarare Provincial Victim Friendly Unit. Ndiri mutevedzeri wemukuru weVictim Friendly Unit muno mudunhu redu reHarare. Kutendai nokutitsigira. Pamusoro Mai Chisamba, ndinonzi Pastor Nyamparadza, ndiri Deputy Chairperson weMuzarabani Community Leaders Advocacy Forum Mazvita. Tinokutendai nokunge muri pano. Mazvita enyu Mai Chisamba, ndinonzi Mambo Nembire wekuMachi Central, asi district rangu riri kuDarwen. Ndinomirira Chiefs Council yekuMachi Central. Ndinodaira kuti nyaya dzevana dzinondibata zvakanyanyisa. Ndakatombodaidzwa neAfrican Union kuenda kunotaura nezvenyaya dzevana vanoshungurudzwa. Ndatenda. Tinokutendai. Tinokutendai. Mukaona chirongwa chichiti tese takadai tichichikomba vana changamire varipo nevamwe. Aiwa, ngatimbozviombererai mumaoko nai. Asi vadiwa vatariri, nyaya yatiri kutaura iyi ndoziva kuti dzimwe nguva tiri kuzokubatai panyama nyoro, pamwe zvakaitika kumba kwenyu, pamwe zvakaitika kasi mhosva haiore. Kana zvakaitika musati zvane makore, munhu wacho akatozororwa, aiwa zvadai, nyaya hadziore. Kana anga ari mwana chete, pane vakamirira vana zvinogadziriswa. Nai, regai nditange nekuchikuva. Ndoya kwamuri Assistant Inspector. Zvakoshei panguva ino kuti titaure nenyaya dzekumbunyikidzwa kwevana pabonde? Ndinotenda Mai Chisamba. Ndinofunga chakakosha ndechekuti titange taziva kuti chii chinombonzi kumbunyikidzwa kwemwana pabonde, yatinotiyo child sexual exploitation kana kuti child abuse muchirungu. Child abuse yo kana child sexual exploitation kumbunyikidzwa kana kumanikidzwa kuita zvepabonde kwemwana neumwe munhu mukuru kana kuti umwe munhu anoziva kana kuti ane makore atichenjerei kudarika mwana iyeye, achimanikidzwa kuburikidza nekuti iye pamwe anenge asingazivi kana kuti anenge ari nemakore madiki. Kumbunyikidzwa ikoko kunowanika pamhando dzinogona kuita mbiri, makategories muchirungu. Kunova kunogona kuva kuri physical kana kuti kuri non-physical. Kuri physical kuchisanganisira iyo dzinongogara chitaurwa kunzi akabatwa chibharo, akabatwa rape case, ndo matauriro anoita vanhu munharaunda. Kunogona kuve kuri kungobatwa kumiri kana kumanikidzwa. Imwe mhando yaakuitwa mazuva ano nekuda kweteknoloji yeMai Chisamba. Tinoona vanhu vane mafoni, vanhu vanoona maTV, zvakambotaurwa vhiki rakapera nevamwe vechidiki. Vanhu vari kuona kana kuti vari kugadzira mafirimi kana kuti mifananidzo paintaneti. Kushungurudzwa futi kumwe kwatava kuona kwakuitwa. Saka zvakakosha Mai Chisamba kuti chirongwa ichi chaiswa kuti tiyeuchidzane, tizivisane ruzhinji rweZimbabwe kuti zviri kuitika. Saka ndo makoshera zvakaita Mai Chisamba. Mashoko makuku tarutaurwa naAssistant Inspector. Munoziva hapana chakaipa sekusaziva. Ndosaka tichiuya nedzidziso, imi muchitibatsirawo nedzidziso, nekuti ongororo netsvakidzo tiri kutoona vanhu kana vachitarira mifananidzo sezvataurwa naAssistant Inspector yevanhu vasina kupfeka, yevanhu vari kuita bonde, vanotofunga kuti kuzikanwa, heya kufumuka, heya kutyora mutemo, heya kaupenzi. Nekuti ukaona uchitumirwa mifananidzo yakadaro, iwewe watumirwa zvibvunze kuti vandionei. Nekuti kune vamwe vasingatumirwe, vanotoziva kuti kuna Susan hazviite izvi, kuna John hazviite izvi.
Zvino ukaona uchitumirwa usafunga kuti ndazozikanwa, wazofumuka. Asi dzimwe nguva zvinoitwa usingade. Naye tinongoramba tichingodzerawa kunzungu nekwenyimo. Ndouya pamuri baba. Mazviita Mai Chisamba pamusoro. Ndoda kutaura chinonzi mwana, asi ndichipa mucherechedzo wezai. Kuti zai iri riri delicate, rinokandirwa nehuku, asi mukati maro mune potential yekuzova huku. Saka zviri kuitika, environment iri kuberekerwa mwana haina kugadzirisa, hakuna security zvekuti nyoka dzinouya dzikamedza zai iri. Uyezve mabatirwo emwana, zai iri ukaripresa kubva kumusoro nepasi rakasimba, asi ukaripresa nemunomo rinokasira kupwanyika. Saka mwana, munhu ari innocent, ari kuenda paenvironment yekuti kana akurarama anova vulnerable kune vanhu vanenge vakubata chibharo. Saka ndichanyanya kuzokoshesa environment patichange tichitaura kuti ngaigadziriswe mwana ari innocent, asi vanhu vakamukomberedza havasi kugadzira environment inoita kuti mwana protected. Mazvita mashoko makukutu. Kune zvakawanda zvinotitedzisa kuchengetedza vana vedu. Mazuva ano nyaya yekuomerwa neupenyu, pada tiri kungotandanisana nedhora, taakukanganwa vana. Vana vari kutsveterwa nezvinhu zvidiki diki. Handiti manzwa assistant inspector vachitaura kuti kumwe kubhinywa, kumwe kutsveterwa, mwana unzi akabvuma. Asi mwana touya kwamuri Changamire. Mabvunzo wakanaka Mai Chisamba. Zvakakosha panguva ino kuti titarise nyaya yekushungurudzwa kwemwana, nekuti nyaya dzekushungurudzwa kwevana dzandingati pachirungu statistics dziri kunyanyokwira, mhosva dziri kunyanyokwira dzichienda mberi. Asi chinondibata inini semutungamiriri wemadzimambo kudunhu randobva ndechekuti vanoita mhosva idzi, vatingati pachirungu maperpetrators, vanomhanyiswa nesu vabereki, taakutovabvisira bailout. Iye aita mhosva tototi anga achienda kunze hake, magistrate otoshaya zvekuita. Ndoshaya kuti izvi zvinorevei. Chitsvambe chiri kunesu vabereki kuti tiri kumbogarwa nei. Regai vana ava, vana vasikana, in particular the girl child, aende kuchikoro. Tirege kuvapa varume vave nechoice yavo iri muconstitution, vazviitire hwaro hwavo hwokuenderera mberi. Tirege kuvashungurudza. Mashoko makukutu ari kutaurwa naChangamire. Mufunge kune upenyu tisati tasvika muwanano. Kuno upenyu tigere muwanano. Kuno upenyu kunyange wanano ikasavepo. Zvino iye zvino handichaziva kuti ndokutambura here kana kuti ndokushaya nyaya here. Tatarisa chaizvo mwana. Vana vedu vamwe vakutopa vana vasikana mazita unzi ndana majikise. Kukazvarwa mwana munotonzwa kuti kwakazvarwa majikise. Tsika iyoyo ngatiiregerei. Katisangane muchikamu chinoteera.